Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. We have made the demands, we have made the request. Today we are finally here so that you can also have an opportunity to have those questions answered. As you remember very well, we had an interview, part 1, part 2 and part 3 with Gabriel Mapfunde. We gave you his untold story, a man with 5 wives. Vakawanda mukati ayewa isusu turakumboona kuti madzimai aGabriel akaita sei nematauriro anoita Gabriel. Vanhu vakawanda makapa maviews nemaopinions akasiyana siyana, asi chikumbiro chikuru chamakaita ndechekuti tiri kuda kuona madzimai aGabriel. Yes, it took us time, you know, nemabasa atinoita mukati meupenyu, nguva yekuti tisangane inogona kunetsa. Asi nhasi tataiwa regai titaure ne first wife yaGabriel tinzwe kuti upenyu uyu wakamira sei. Sister Elizabeth, makadi zvenyu? Takanofara makadini zvenyu? Finally tazosangana. Tinotenda. Handitika. Munhu anonzi Elizabeth akakurira kupi? Inini my parents were civil servants. Okay. Saka ndikatobvu question you I cannot answer it. Okay. Nekuti for example, kucreche I remember ndakaitira Mvuma. Okay. Grade 1 ndanga ndiri kwaGutu. Grade 2 ndanga ndiri kuChiromanzu. 3 ne 4 5 I think kusvika pagrades different schools though. Form 1 ndanga ndiri kuboarding school Manicaland. To grade form 4, then form 5 and form 6 ndanga ndiri ku Hama High School. College ndanga ndiri Gweru. Saka for me kuti ndikatobvunza question yekuti wakakurira kupika, I cannot really answer. Handiti. No, it's fine. Ku college maka study chini? Ndakastudy horticulture. Okay. Handiti. Ndokubva ikoko ndozotanga kushanda kupi? Ndobva ndashanda flora marketing. Yakazovhara zvayo pakatanga kuita masanctions paya. Okay. Then after that tikazopinda mabasa akasiyana siyana. Handiti. Mumba menyu hongu wabereki vari macivil servants, makazvarwa muri vangani? Mumba medu tese tiri 6. Okay. Vasikana vangani? Vasikana 4, vakomana 2. Muri vechinhamba chii? Ini ndine wokutanga. First born. Handiti. Nemurume anonzi Gabriel makasangana kupi? Kucollege. Takatanga tiri in actual sense maybe same class. Okay. Yeah. Because of college kuGweru, that's ndo kwatakasangana. Handiti. Shasha yakazopropose yati Elizabeth andakufarira. We were friends actually. No. We are actually still friends. Oh, okay. Yeah. But I think ndinofunga kuti izvoni I've got the privilege that most women vazhinji vacho havana. Okay. Most women are actually only wives. They are not friends and wives. Okay. Saka ndine privilege yekuva I'm his friend as far as I'm also his wife. We are friends, we are still friends. So how did the friendship develop into a romantic? Into a romantic relationship. I think my friend, I had a friend and I told it, this guy, you like him more than a friend. Ndiye akatondivhurisa womanzi, so because I didn't see it. Ndaitongofunga kuti we're just friends. But I'm going to show things that I usually would do when I'm around him that I didn't notice. Then as it grew, tiri my friends takatamba takadaro. Then as it grew, even when he asked, I think I'm one girl who had pride yekuti the pride actually is actually very interesting. Yekuti vasikana vanonzi vane pride yekuti anoramba achida. Okay. Anditika. I hated that notion nonzi vasikana vanenge vachiramba but achida. I wanted kuti kana if I'm interested in someone, munhu akangonditi ndototi kana ndisiri kuda handisi kuda. Saka I've always been a face up person. If I don't like something, I don't like it. If I like it, I like it. So pana Gabriel, it was an automatic yes.
pakauya takatanga tiri mafriends pakazotaura kuti he is interested ndikati I'm also interested and then we started dating. Handina kumbotora zvokuti ndingati ndakapfimbwa for 7 years I would lie. And then it developed into marriage. Yes. And muri papo marorana and makutogara muri chi husband and wife muri two. Did you ever cross your mind one day kuti this man is going to get another wife? No, not even. Yeah. Not never. Apana kana pazvakatombobuda in a way, because as pataikura my youth are kukura izvo vangatoti Gabo was like a holier than thou Christian guy. What I remember kuti if panga patai when we were my dating phase edu handiti kana tikangoenda pakona by mistake and tikange tikatombokisana by mistake, to him it was a deal breaker. Aibva atoti ano watondisvibisa ngatimbobreaka. I think we are moving too fast. That kind of a guy. That's who he was. So for me kuti akange achimbonge paine kaniti gritty kekuti achazoita more than one, no, not even. And like I said, we're friends. We used to talk about these things. So kuti munhu anongo taitotaurawo tichitonyeyawo hama dzedu kuti akazodai, that kind of a thing. Yeah, this also. So according to him, akastanga ku date someone. How did you find out? What do you mean according to the him? Second wife, Arimskana? No, not really. It was not like that. Okay. It was like before he actually started dating someone, we started having my conversations. I said I'm his friend. I think I remember 1 or 2 times yandaitomboshandisa madiaries ake. You'd utoona pakanyora pakadiary, hey dear diary, I met this girl, akaita so this girl wants to defile my marriage kind of thing. Inini men anoda mukadzi wake chichichichi. These are things that you just find randomly mumba. So it was hana kungotanga kudata, like the way you are saying. Way before atozotanga kudata, we just, as we life and we are in a journey. So Taingo, you would read, we would read together, we would read, then kwatai enda ku denomination. The pastor would usually say, don't just listen to what I say on the pulpit, which what most people do. Read and research. And so on our journey, yokukura, we were reading and researching, and these are probably things that were like really at the back of your mind. Pane zvinhu zvatinokura tichinyeberwa tichibeliever, but zvinenge zvingori pachena kuti this is just a lie. But for example, a very big lie yekuti zvoni people would think that a month has got 31 days, and but a month haina 31 days, because this is a Gregorian calendar that we are using now. If a month is 31 days, why would God create a woman on a 28-day cycle? And there's a 31-day cycle, every month, which means that something changed somehow. But people don't ask these questions. Okay. Takangona zviripo, chegara zviripo. It's like munhu anokura achibika goat, asingazivi kuti pamunhu ndofanira kubika nefork. Okay. But it's because that's what they know. So then what I said is, when Pavaiti encouraged you should read the book even after the pulpit. Kana makapedza kuparidza, you should go kumba, take time and read and find for yourself. Find out things for yourself. That's how that was the journey first, before yekuzoti akazopfimba umwe musikana and what not and blah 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 blah. So are you saying in your readings you then came across the issue of polygamy? Not really. Andi manzo zvandataura pandati zvoni pane chokwadi
chao chinenge chiri mauri asi chinozobviswa nekuti watanga kuverenga for example yesaiko yandakupa example now that I've said it, don't even believe me. Go and research for your own self. Kuti a month nofana kunge nemamonths mangani handiti saka kana izvakadaro handiti zvochireva izvo kuti izvoni there are things that we know deep down in us kuti chindo chokwadi but because there's something chakaiswa pamberi pedu totozvibelieve we start believing that chingori pamberi pedu yet deep down we don't. Sometimes people will say chokwadi chiri mauri more than chiri. It's not something that you are taught. For example, polygamy is not something that takazochinonga like the way yamudukunzwa kunge muri kuitaura. No, not really. It has always been there. I don't know. Kana nchida kuenda ku we are a family believing a family that believes in Christ, right? Tekatasa history ya Christ yese ya in a polygamy. When we read the Bible, chimwe chokwadi chatinonyeberwa ndechekuti chichokwadi asi apana anombozvibelieve. For example, Christ anonzi akanowanda ku Egypt. Was Christ white or black? I don't know. Aiwaka. Egypt kune vanhu vangani? Kune vanhu varudzi white. Kune vanhu ku Egypt kune ma white. Ku Egypt kune ma white. Akazokolonize kana kuti akagara ari. The original akagara ari pomachi. They are black people. Egypt is the land of the dark people. Saka kana imi mukatora musope mukana muviga ku Highfield. Anowanda iri. Ikoko. No, right? Anokonza kubata wanti. Aida vakatotaura kuti kune musopa ari kuno ane kubva ari mudiki ane 2 years. Which meant kuti the Bible actually is circulated around Africa. Is an African Bible. Asi pavarungu pavakaine missionary dzavo vakauya vakaikota ndovataonitaridzwa kamuvheti kaya kanonzi Caesar Borgia tikanzi ndiye Christ, which is not. Ndo chimwe chokwadi chande chiti chine chakahwandwa asi kuti we don't ask these questions because ndo zviri pachena. Okay, so let me take you back exactly to our conversation. My question was in your reading and in mimi not beyond you pane here pamaka tanga kuita discussion na Gabriel yekuti yes you Gabriel you can have a second wife and it's acceptable to me Elizabeth. No, antina patakaverenga ndo patoda kunzwa kuti how is hapana pakanverengwa kuti it's unacceptable. Okay, I think ndofunga tokutadza kunzwisisana question yenyu hapana panenge pakanyorwa. Maybe muri kuti pamwe muBhayibheri makanyonzi iwo Gabriel mafunde you shall have many wives muBhayibheri. No, hapana pakange pakanyorwa kudaro. Let's simplify our conversation to you and me without too many references. Because tupesa tabuda chi mafunde issue. Okay. Did Gabriel come to you and say, Elizabeth, I want to have a second wife? Yes, he did, but not like in that way. Yeah, so my question, how did he no question yandokwasa ku answer. Yes. The way he introduced was through learning. Okay. Through learning, kuti would talk about issues, we would read, would actually notice kuti izoni most of our friends, actually most of our friends I would lie. The issue yandinongonzwa vanhu vachiti varume imbwa munozwa tinobva pakuti it's an open secret that all men andakuti vashoma that all men cheat. Ndosaka vakadzi vazhinji vachinzi vachiita kunge akangononoka kuuya atochita. Saka ichokwadi chiri mavari asi chavasida kubelieve. Okay. Every woman andozviziva. I think we are here kuti munzwisise where it's coming from. Yes.
and I'm also here kuti zvoni I'm not here kuconvince vakadzi kuti vabvumidze varume wavo kuti ava muvakadzi because vagara vari kutoita ini I'm just here I'm just here kuti zviitirei pachena musaite kuti vanhu vadyirwe musaga it's the hating the bitterness munhu anosvika ku50-60 years uku ari mukadzi ari bitter about murume uyo akazondirugiramwe mukadzi akazodii akazoti asei akati sei bitterness for what zvirwere and what not is not even necessary stress. I think I'm the most free woman ukuthi I don't really care kuti foni mune mu message yazo yaikamu kamusikana kanonzi Portia here for example I hope you are not there Portia ukafunga kuti ndozviriko but ndikuti issue it's not I'm free because when you remove the burden from yourself as a woman then you can move on. Saka apa conversation yatakaita naGaba ndimanzose mataura ndaita kuti it was a process yekudzidza muchiona kuti truthfully I remember ndichitomuti asha inini I would want kuti paunofa ndenjiza kuti kune vana 21 ndinenge ndichiziva I don't want to be the last person to know. Okay. It's an open secret kuti panofa munhu varume especially vakadzi vanenge vachitoziva kuti kuchatouya Melody nevana vake 81 Priscilla nevana vake 42 but hapana akauya muri everyone in the family anenge achivaziva yavo but the first wife anenge asingazivi hapana kuti the first wife because vazhinji mamarriages ari mukati kune ma-first wives and many other ikozoti akutoita kunge zvino in other words and the small house aiwa ingori big family ingori polygamy whether une small house une girlfriend utokungori ne big family chausiringoda chete kungoti vanhu vawirirana. That's what I believe. So from day one it was acceptable for you? Yeah. No, it was not. Okay. I think it would make me kunge ndakararama kune imwe nyika isiri inoi. Okay. Handiti nyika inoi tinokura wachiri mwana mudiki uri musikana you are bombarded every day and itaso unozotorwa murume namwasikana itaso murume wako anozotorwa ukasageza uri kutofamba usina kukwesha manga murume wako achazotorwa. We are takatokura. I think most women we are not married part time yavanofana vange vari married they are actually scared of what? Of men having another woman. Yazataroorwa vakadzi vasikana vanototya most of pataikura ukatobvunza munhu achi I don't want to be married ukatomubvunza really deep down is because they've been in a society they see the next door akane nyaya yakati panga pano another woman wepa next wacho pane nyaya yakati there was another woman wepa next wacho your sister your cousins I've got sisters I've got friends but who would actually prefer to be a small house kana with a girlfriend as a former wife inini zvangu I from the word go takataura ndikati handisikuda asi nhasi ndinenge ndinyatsozvibelieve handiti but hede chinoita kuti mangwana handisuda kutombozvinzwa that was our journey. Okay. Nhasi ataura because ndikusandataura kuti ndingaitoita kunge kuti ndakatozvarwa somewhere else kuti ndakangosvikawo ndikazongobvuma no it's a journey. He created the platform yekuti takadzidza tese like I told you haana kungotanga kungoita musikana asati ambopicha his game akatanga atonditi baby what would you think about this tototi inini I would prefer handataura ndakati I would prefer ubva ati ndine girlfriend yotoita nyaya watoita girlfriend saka does she kiss you more than me that does what it's not even necessary so he kandipinza mujeni yekuti you know whatever you can do or whatever you would do does not make me love you less, number one. Does not make me not look at another woman. Ndichimuda. Saka it was a journey. A journey yekubetserwa mafungiro ne tichikura tichita say in this journey. Ndizvo ndingataura.
So you welcomed his second wife. Okay. According from her, you know, you actually made it easier for her because munhu anenge achiti kwandichazenge ndaendawo, but according to her, the reception and your welcome was fantastic. When I met the second wife, before auya, like I said, ndanga ndichiri kutodzidza, anga tanga chiri muma lessons ekutoti nhasi ndiri I'm okay with it, tomorrow I'm not. Yeah. Nasa I'm okay with, tomorrow I'm not. But I think I remember takamboita a meeting 3. I called a meeting 3. Him, he and myself. And we talked dakunzwa mafungiro ake. And but ipapo pandaitobvunza ndanga ndi muswacho iwoyo. And like I told, okay, I think every woman ari kundinzwa, I'm just being normal here. Yes. And I think every man who has got a woman or a girlfriend or a sister or a mother, I don't understand what I'm saying. Kuti mukadzi nhasi anenge ari right. Mangwana unogona kushamiswa kuti aizvi kunizoti atambofamba kwandatokusvika uku. Tadzoka uku kusei futi. But it's a journey because sometimes it depends with my moods musi wacho. Sometimes pamwe ndasangana neshamwari yangu anidza kuti unopenga. Ndinokuchitopenga zvezvo. Unopenga, not really kuti ichipenga or according to their mind. Unochopenga. Saka izvozvo zvino zvinoita kuti jeni yacho denda inge ndiriko kuti for example I was in an island kusina ndingori robot. I would say this was a smooth ndasina todzwa mangwana kwa girlfriend tomorrow tatita my introduction ngara, but it was not like that. Okay. It was not like that. Asi pakatouya, I think the more zvino depend also on a character. When I saw her, when I saw her, in my conversation at time yataisangana, ndakanyatso this is actually a very humble woman. Okay. Why won't I even give her a chance? Because no matter what is going to happen, even if it's not her, maybe there's going to be someone else who's going to come. But because of the way she would respond to me, even sometimes nditori pane paunosvika pane munhu iwo utori armed to fight, and then munhu wacho haasi kuita fight back, ari kutoitawo humble. In mind mako wakatori prepare kuti akanditi ndichati iye bva kuanswer zvakanaka, and it gives you off guard. But when I met her, to me I felt that this is actually a very humble woman. I would love to have a sister who is this humble. That was me. And pakauya, and you were used to having Gabriel to you only. How was it from the beginning? Obviously it will be awkward because pane ma issues ekuti maybe anenge achitonyarawo pamwe kubata Gabriel ruoko, but these are things that they would do when they are not when I was not there. Yeah. So sometimes someone has to be the mature person. What guys, let's beside my God, let's just be normal, because this is it. Let's build our family. Takutofamba ne zviripo. That's what I would say. And how did the third one came about? How did you get to know about it? Was it according to you, from your assessment, relationship yanga ya uko kana kuti yanga ichangotanga? How did you find out? Were you told by him or? Like I said, Gabriel is one candid person. Okay. And also I think is an open book. He can never really lie. Okay. And I think, truthfully, every woman out there who has been in my place, you would know. Tinogona unyepera. Okay, ndinogona kufeka kuti handisi kuziva about someone kuti pane girlfriend yakati. The reason ndiregera kufeka ndekuti patinenge tiri kumadzimai tikati tiri kuchino. Muchingorega kungoshowa kuti uri kuzviziva, because ukangoshowa kuti uri kuzviziva wadi vachatisa.
Okay. This is what every woman out there is being told. And it saka it's not like it's news. Kuti every married man will tell you that my wife angachitozviziva, even if kana kaita musikana kana kaita girlfriend unotozviziva. Okay. So kana uchizviziva, it was not like a shock. Oh, okay. Because tangata togara tiri, like I said, in a journey of life. Inini hangu ndakafunga kuti zviri, or we decided that it was better for us as a family to have a life isina drama, a competition. I think vanhu vese vari kunditeerera vanozviziva kuti usually when there's another woman there, uya anenge achiti vakazoti, but the issue really is from the husband. Chinoita kuti my sister wives vanetsana is the husband. Okay. Chinoita kuti vamwene nemuroora vanetsana is the husband. Why? Because akauya kuna Elizabeth but asha ngetanatswa aite, unoziva kuti chinhu chake chiri panapa ichi ndakachivenga zvisingaiti, paanenge achitofamba anenge achita kunge ari kuuya iye achienda handitika obva abvapo obva aenda kuna tanatswa unoona zvakaita Elizabeth matsvukira ake aya anoita kunge akaora, handitombodi kumuona. You get that point. So every time I look at Tanatswa, I've got to think kuti apa vanenge vanobva muromo wangu. Every time when she's looking at me, she's saying, so at the end of the day, would I like I follow my husband's footsteps and ndingada here chasinga ndingafollowa ma footsteps ake ndekuti akavenga Tanatswa handiti saka ndozomufarira here anomufarire uye anozofarirawo the other person here. No, saka anogluwa anobatanidza is the guys. Saka when the women are fighting out there, problem anofanira kubata vachirohwa mukurume. Okay. Nekuti ndiye anoita kutoti vanhu vacho varo. But if he was there, first of all ndiye akavachuza, ndiye akavatora kuti kuti vatozivana in that fight ndiye. Saka he is supposed to be the glue. Okay. The information at the end says wakaperekedza makanaka kuma parents ake at one point to introduce a story. I think andina vandisina kuperekedza pane all my sisters vari panapa. The question ndinozikanwa. I know kuti kwese munoenda, but I mean like even the first time. So how do you break that ice? What do you know kuti ndiwe mukadzi mukuru waenda kune mukadzi mudiki kunoti tisu vakadzi vemunhu waenda kubvunza ndikuti it's not acceptable. No, when I went there, I'm not going there to colonize their family. Okay. I am there as a support. Because I think every girl out there will be scared. Because of our background, not because of what we chataka manje. We are people, we are dynamic people. We evolve. We evolve. Polygamy. I think if a very good example yangataura maybe neanda what stage chiri mukato there I wona in spiritual journey kuti izvezvi tiri kutoita video tikutoita it's actually news kuti vakadzi vanogarisana anoti Zimbabwe yainyatsoita sei. That's why I'm here. That's why I did not vanhu vari kutogara kuti vakadzi vari mu big family polygamy 5 pasame house. Akati vanhu vari kumbo Zimbabwe yanyanya kuenda kumawere zvakadini. The issue really is anenge achitya kuenda tichidzoka kune zvamandibvunza ari kutya kuendawo. Saka kana ndikaenda naye ane support system, I am there. Firstly, as a handizvo ndingaiti conduit rikakuti uchienda kunotaridza vanhu chunhu unoita se display se sample kuti zveshuwa handisi kunyeba ndauya nenhasisi vangu manzisiza ukaenda uchiti unonzi uri kunyepa iwewe
wakatora murume wavanhu ndozvinoita vanhu wakatora murume wamunhu mukadzi wacho akarototsamwa izvi zvizvi chaiva panapo waguva uda kuzotinetsesa bla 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 saka if I go am I not the best security that she can ever have? Okay. Ndo maonero andinoita saka handisi kuenda kunocolonizer ndiri kuenda kunomusapota kuti paanenge achitaura as a girl child I'll help them or kuti vanzwisise I'll be just there handisviki ndichiti ini ndini wacho anosvika because ndikasvika ndichidaro ndakuita like I'm imposing myself on them no ndiri kuenda ndakabata ruoko munin'ina wangu kuti this is us ini ndichirepresenta mama sisters asara kumboko this is the road that we want to take as a family. Okay, reading from the comments papa story Gabriel when we had the first conversation with him and iye achitaurawo handanenge achitaurawo achiti my first wife takadai my first wife takadai my first wife takadai then the comments is kuti saka iye Gabriel nemukadzi wake wekutanga Elizabeth ndo vanoziva zvavari kuita vamwe ava kuti vabvume. Okay. Makaita sei vamwe? Zvatakaita sei vamwe ka literally in sense vari kuti ivo mukanzwa munhu anenge achiwanzokomenda zvakadaro firstly munhu iye anoda kudyirwa musaga kana ari mukadzi kana ari mufesi iyeye he is not a responsible man. Okay. And I don't think that person is a husband, he is a boy. Okay. Because varume variko but kune varume kozoti kune maboys just having a male organ doesn't necessarily mean kuti uyu murume. Chinonzi murume is taking responsibility. Saka chinoitika ndechekuti women adapt and adapt kune situation. Saka suppose wakakura uchiona kuti mukadzi if I fell in love kana ndikadanana nemumwe murume anonzi ane mudzimai vanhu vanonditi ndakashata ndingakomenda here pacomment section ndingakomenda here pacomment section ndichiti this is good ndinotokomendawo ndichidai soone kuseri but behind the scenes I know that most people vanotaura zvakashata about this they're actually in it asi havadi kunge vari pachena whether they are men or they are women if they are not there vanenge vari madzimai aya ari kuti pamwe ndiri first wife noti ini handichada vakadzi vazhinji masingle women I'm sorry vanosiya varume vavo handiti voenda uko vonoita ivo masmall house other married men because for example I am 39 handitika ndosiya mhuri dzangu ndosiya vana vangu vese ndoti Gabu atsvaga wife number 8 handichada ndoenda uko mukomana wandinowana ndiwezera ripi kubanza apo kunze uko indambotaura kuti kune wakawanda maboys ndendatoona kuti either ndichanosangana boy wangu kaBenten kasina kana direction kana kuti ndichatsvaga futi mature men will be married ane mhuri yake anokuti baby nini hangu handidi kutonetsa nemudzimai wangu which is nonsense. Wobva kuti yes wobva kuti yes ndozvinzwisa wobva ati ndichanokurindira uko ndinosvika ndoita number 3 because obviously hana 1 so ndo panenge pane nyaya. Pakugarisana pamba apa. Okay. Who is the commander in chief? What do you mean commander in chief? I know muri vakadzi 5 who calls the shots. What do you mean calls the shots? Andisonzwisisa. Muri pamba ka muri 5. Okay, we give my orders. Tanatswa my orders comes from the captain of the ship who is the husband. Why should they come from anything or anyone else? But do you sometimes his wives disagree with him totally? Zvamataura izvi isusu kunoku taurirana kuti haizvazvi despite kuti is the captain isusu kunoku sani how it does not make sense. No, it does not make sense because we as a woman is supposed to support the structure of the guy of the man. The reason I leave my surname and take his is I am building with him. So it's either I have to be aligned with him or aligned with him. Unless kandatoti ansoda kuti handi road door rakavhurika, you can just move and go because he is the captain of the ship.
ndiye anototaura nai captain vakati isusu tiri kuda kuenda kugwanda tiri mushipi ichova tati aiwa toda kuenda kunyanga isusu semaassistant nemapassengers toda kuenda kunyanga inoenda iri haiendani it's either isobuda mushipi yayo woenda kugwanda kana kuti tovateera toenda kugwanda that's my belief. Was it easy or has it been easy so far from your parents and other relatives to accept kuti Elizabeth murume wakana vakadzi vakawanda? Truthfully, it has not been an easy road. Friends takavamwe kazhinji takashaiwa, businesses has been we lost like a whole lot because firstly when people hear about us, firstly vanofunga kuti ndakabrainwashwa, secondly vanofunga kuti I'm very crazy, vamwe vanofunga kuti ndakapusa zvisingaiti nyaya kuti takangobatirawo pana Gabu because ndofunga hatina mari handiti. Then pavanozonzwa kuti aiwa vakanga vatori vese kucollege atori munhu ari learned vanobva vafunga kuti ndofunga akashandiswa juju. Saka in whatever way people have got their way of thinking, but it's their story. This is my house handiti. Mavungira avo it's like ndingatongofunga kuti munhu ari famba nesaidi pamwe akatsikwa nemota pamwe hazvinei neni handiti. So my parents edu, it has not been easy. What they want is vanda kuti mwana wavo anga ari safe. Are you secure? Are you well mentally, physically, emotionally, everything about your well-being? They look out for you. Saka ndinoziva kuti vanhu vese munyika umu hamuna love. Because kana munhu achingoda mwana wake handiti asiyane nehuku, huku inongoda mwana wayo, tikaisira imwe mwana asiri wayo inoruma ruma. Kana mombe ichingodawo mwana wayo isingamboite look for other people, it means kuti it is selfish. So just as I've said, most people are just selfish. They just look out for, my friends look out for me. They don't care if Tanatswa or Maka or you are safe. Because I don't got so that we do. Because they know me. I see love ndiye kuti we cover. So that's the issue. So with my parents, vakambo daro, but I think firstly from my father, what he have always taught me is that he always wants to, he looks out for me. Are you okay? Okay. So we have gone there. Takatomboenda, I think Panama sisters angu yese takamboenda kwedu family ndo kwa takaenda where I come from. Kwedu kwesedu. But I mean where I come from. Takatomboenda like takawanda see the whole family. And vakanotitambira zvakanaka even after my tensions ekuti zvakadai, so vanenge vari worried. But otherwise vakangoziva kuti you are safe. Izvi ndikatoenda kumba ndotopiwa zisaga rakadai because une mhuri hombe mwanangu. Okay. Everyone vazukuru vanozokwana here. Ukatoenda usina mota vanototsamwa kuti saka wauya usina mota kuti uende wakabata pabheki. You know kuti zvinhu tikapinda mubhutu it will be safe, that kind of thing. Yeah, so because vane farm. Okay. Yeah. In the first interview with Gabriel, you mentioned the issue with Mimi's sisters and his wives. Munotoyamwisirana vana. Okay. To me and on behalf of others, it's unheard of and unbelievable. How? Ndo pandozodzokera pai panambotaura kuti pane zvinhu tinofunga kuti zviri unheard of ka, asi tinenge tichitopenga. Because tikatarisa kuti as we read my books or our histories, tinoziva kuti for example my queens used to have my wet mothers. Apana, no one really asked kuti anopiwa anomwiwa nomumwe mwana asiri wake. Izvi ndio tatakufunga kuti kune zvirwere stereki. Hede kure kare kuko zvina kuna zvirwere zvodambura zviguno kaizvi. Kare kwaiti vane zvirwere zvodambura zvimaperembudzi what not. Hati kutorina. Saka tiri mu bliss medu tega.
of which I don't see any problem with it. Pakuti mwana wacho anonzi ani senemu yake handi ndi mwanda wamapfundi saka mwana wamapfundi saka inini kana suppose ndiri kuyamwisa tanatswa abuda mwana asara abuda pamwe aita emergency yekubuda just because ari kunze uku am I what type of a mother will I be? Ndodzokera pandataura kuti hakuna love denda ndingori mombe ndinongomwawo ndoyamwisa wangu kandokava umwe handi zvatinofunga we have become like animals saka tasiyana ine mhuka. Okay. If we really think kuti it's an issue kuti vana vanogona kuyamwisirana sorry zvinenge zvakadaro. Saka just as easy as that kuti mwana akachema apo iwe uchiyamwisa you can just take and breastfeed the kid. Chizvozvo kora de suppose anga akafa waita sei waisiya mutengera nani asi uchiyamwisa mwe mwana and unonyatsoziva kuti breastfeed milk is good for the child. Do you want the child or not? Do you love the child or not? Ilove here yekuti kwamutengera nani. Saka the foundation is love. Yes. Zvimwe zvese izvi zviratova drama because if it is love une mwana iwe ari kuyamwisa let's say pamwe toti hapo pamwe atsikwa nemota afa my other sister ane mucheche ndine mucheche ndochirega kuyamwisa. Is that not evil? I don't know, I don't breastfeed. I'm asking kutongobvunzawo hangu vakateerera kuti is that not evil? I think it's evil. Segregation yakakotwa zviri nonsense. Yakakotwa nenonsense mukati kuti handisi kukuda hangu asi ndinonyepera kukuda. That's what I think. But muchiverenga pamacomments by I know you did. Manyasinzwana vachiti we think or we have seen kuti Gabriel is a manipulative man. Okay. Akamanipulate vakadzi vake to be submissive and believe his teachings and his own understandings. Do you also believe in that comment? What's your comment on that? Chandi zvandanzwa kuda kupindura iwe ndozvandiri kuda kunzwa izvozvo ndozvandiri kuda izvo don't edit Chandi all right I will not edit. Yeah. Seriously, I think tikatarisa in the psychology of being if he is a manipulative person then it actually shows kuti tese vakadzi vake tiri manipulative because hakuna a manipulator who can never be manipulated. Zvinoreva kuti kana achikumanipulata pane paunomumanipulatawo. Okay. Azviite kuti unge in a relationship, a longer relationship with a manipulative person iwe usina paunomanipulatawo. Okay. Because a relationship I am supposed to be symbiotic. Uyachipa saka kana iye ari kumanipulata ndokuita sei ita yaye lichiri yekuti ndorongosoita chete kana yema anonzi machiyaya anongo host ne plant yekuti ndorongodya chete ndizvo here. For example handiti kaona wildlife for example if you see life unoona pane anonzi ari host and chakuti motoona kuti even the chinochinzi chiri kumanipulata chine pachirogena kunyepa here saka kana pane pachirogena zvotoreva tisati taanza hangu question iyo yekuti is he manipulative or not. Zvinoreva kuti vari kutoti in other words I'm also manipulative. Saka kana ndiri manipulative iye ari manipulative saka tiri right. Okay. In that answer, with that answer yandisina kuzoseva zvangu. Asi mambonzera vakadzi pavanoita mafights pai vanenge vasangana kana kuti wife and girlfriend chichi kana kuti mukadzi even achinobvunza murume akanotaura kuti wakandishora chii chawakashaya pandiri chakazoita kuti unotora mumwe mukadzi. Exactly. Ndo yandataura yapo kutanga kuti patinokura handi manzwa ndichitaura kuti patinokura unochinzi unyatsogeza iwe ukasageza uchasiyiwa. So uchaita sei there is nothing women out there is nothing absolutely nothing that you can do to a man
chero ukafunga kuti izvezvizvi ndakuzomupemisa musoro ndichamuita sei ndinowanzowanza my favorite statement ndeyekuti ndichamudzisira mvura yekuflasha zvichinje kuti atarise Eugenia kana kutarisa Robert sorry yanzani Patricia if he wants to he will do. Saka the difference is Gabu akauya akandidzidzisa kuti bebika you have to thank you, you have to be secure in who you are in Christ. You are beautiful as you are. Hapana chaunoshota. Chero kaita nzeve 7 hapana murume paangazitadza kunoona umwe ane nzeve 2 akatovawo interested. Chero kaita sei. Saka zvekudai so inyaya yekuti society is usually circulated around, especially in Africa, is circulated around women and the way we think, and men ride on it. And not men, and the boys ride on it. Saka anoshora kuti mukadzi vakadaro nekuti hauna chakati ndiani mukadzi. It's not usually the men. The men vanozotaurawo kutongozodi kuzosila kuti aiwa it's because but truthfully there is nothing chaungaita. Saka inini foundation yangu inofanira kuziya kuti I am me. Hakuna umwe Elizabeth zve achazowana chero ndikaita sei. I'm unique as I am. I've got what I do. Zvandinotoita ini zvangu ine zvisinei naani nani. And I am ndakatongokwana ndakadaro. Okay. Ndo I think every girl child should know that. Zvinovabetsera. Okay. Saka Elizabeth, if people would say, no, we want to invite Elizabeth Mafunde to come and speak to us as the guest speaker, we are talking about marriage. Are you prepared to go and talk to them? Yes. The issue really now is I am prepared, very prepared. Chandinongoziva ndechekuti vanhu vane stigma. Izvi zvinhu vari kutarisaka, but marriage is the same, whether it's monogamy or it's polygamy. Okay. The same principles in marriage are the same. I pray for my husband, whether I'm single, whether I'm in a monogamous family or in a polygamous family. Okay. I talk to my husband, whether ndinaye kana kuti handina. I sleep with my husband, whether because zvagara zvitongoripo. The only difference is because ndiri kuvaona vari padhuze. Asi vari ikoko. Vana Venenzia variko kuseri uko. Saka I don't want them to be there. I want to build a relationship with them. Hazvina zvazvinondibvisa pandiri. Handimbomuki ndisina chimwe chigunwe just because she's here. Otherwise we actually make a family together. We build a family together. Tese is my sisters. Chet. There are people that are watching this interview now. They've watched Gabriel's interview. Turakuona chi Elizabeth wacho, turakuona first wife yake turamuona, because vakabuild a person who is down. Vakakazona pictures that but she's beautiful. And okay. But state of mind ndo yanga yasara. Inoza chiro chakati turakumona achitaura kuda kukumesha. Kuda kuti munhu akanyacho anofunga anatasi. Saka what do you think they are going to say after watching this? After watching this, vachitaura kuti I think some will learn, some will not, because zvagara munhu anongodzidza at the level of revelation yaaroda kuunderstand at any given time. Saka chinoita kuti tikapinda muclassroom kunge kusare kune inenge ine vana 45, ticha umwe chete, desk rimwe chete, choko imwe chete, board rimwe chete, zvese zvirudziswa musame class. But pana ne 95%, pana ne 0, pana ne 35, pana ne 85, pana ne 60%. Manzwisisiro nemareceiver anoita mind to something. I know
most people really demonize this. Yes, that's why we are here. Most people demonize this because of the way atinokura. The issue really is patinokura tinonyanya kufocus on the negative. Izvozvo zvidei takagara kudai so denda ndaburitsa mweya ndo pane zvese zvandataura hapana chainzwika zvaingonzi mukoma Robert pavaitaura akangoburitsa mweya ndo nyaya chete the whole time, but zvese zvandataura zvese zvai 1 hour yese angoona ichocho. Exactly. So that's what happens. Saka polygamous family has always been there. Akatoriko mawanga akatonaka asi kuti pakanaka pacho tinosvika tichitsvaga chakashata, but there's no difference for me yakanyanya kuti your way pa monogamy ne polygamy. The difference andinotoona advantage andinoona ndeyekuti izvezvizvi I've got sisters who help me, we help each other. Okay. With different things, with mindset. Because if God wanted me to prosper, anditi aide asinambosika umuwana aide akangondisika ndiri one ungondi prosper ndiri papa ndichita zvega, but the fact that there's someone zvinoreva kuti they are there to kundisimudzira. Saka yakabata ichi tasimudza tisitaenda ina wakawo chatoti rume rimari kombi churu anditi torealize kuti for any development yenyika munhu wese afana kubatirana. Saka for me ndo advantage andinotaura kuti epolygamy anditi. Saka difference yepolygamy nemonogamy haina iri mumind medu, tunofunga kuti hoha chete. What is your last words to the women that are watching this program right now? My last words would be, ladies, I'm not here sezvanambotaura kuti ndikuconvince kuti imimi chi itai kuti varume venyu vaite vamwe vakadzi, because vagara vari kutozviita. The only or the best vagara vari kuzviita. Even if vazhinji vanoda kudyirwa musaga, vazhinji vanoda kunyeperwa kunzi baby ndiwe wega, but muri 18. So the issue I'm really saying is be on the open, don't be deceiving. The worst sin on yandinoziva is deception, and deception is to kunyepa kuti ndine 1 iwe une 4. And then the man has to man up. Kunge une madzimai ako achizivana vari in a good relationship. Iwo ndiwe, if you are the captain of the ship, be willing to lead. And atisuku encourage chihure kuti ndakazoona show ya madzimai agabu kuti vaite saka haizvizvi amnindozi kana kuti munhu ongoita haphazard kuti nekuti akaona show yagabu obva angonoikandira madzimai vake mukadzi wake pamwe achiri muma learning phases ekuziva about this. Ungosvika unokandira munhu tinomuchema pamwe anosiya mukadzi anoshokeka, because the way we take information is different. Zvichidependa nemunhu wacho. So it has to be as you would her pakumupfimba kwawakaita uchimunyengerera kuti abvume. Who here with this information is actually an old information yekuti zvinotomuitira zvakanaka. Inini I would say I'm the most blessed women, and any other of my sisters out there vakabvumira murume wavo kuti anga aine madzimai ake padhuze naye. Why? Because andina kana panoti nye I've got truthfully to say it, zvinoda wazve experience. I actually have got a wife. I actually have a wife, yet I'm a wife. Okay. I'm not saying wife as in sexually. I'm saying wife as in there are so many things that a wife patinokura mama demands achakawanda.
But if you have someone anokubetsera, kungoita even just one, I know most women would say, sure. Vakanyatso experience. And to my sisters out there, usarambire murume kuti izvoni aita girlfriend. Gadzirisanayi, kana achida kuita a responsible man, let him be a responsible man and work through this. Kana ari kuita zvechihure, then he has to stop. Asi kana ari kuita zvekuti mhuri iende kumberi, mabetserana kuti mhuri ikure, it's better, way of better. Pana kuti wasiya murume yeyo, wonoita single mother, woita iwewe ndiwo a small house, hazvimake sense. Yeti wasiya murume wacho wati aje, wakunoita iwewe small house. Most of my ladies, my age and over my age, vari kusangana nepredicament iyoyo. Ndo vane vakuzouya manje vakutsvaga ana Ben 10, va desperate and they die bitter women. Thank you. There you heard it from Lisabeth, Gabriel Mapfunde's first wife. As you have requested, as you have demanded, kuti aiwa toda kumboona kuti mukadzi wacho akaita sei, anotaura achiti chi, anowirirana nazvo ndizvozvo. We may not have asked all the questions that you want, but you can also do on the comment section. And as she has said, she's also prepared to come and talk to you, and obviously for a fee. And we are prepared to give you Gabriel's number, because as they say, there is no free lunch unless if you are Robert. Yes, you can get a free lunch. But when you want to hire Lisabeth so that she can be a motivational speaker or a guest speaker or at any event that is to do with marriage, obviously you have to pay something. Stay tuned. We will give you other interviews from Gabriel Mapfunde's wives as you have requested. And one day, if you think you disagree totally with Lisabeth, you can also come and sit face to face with her and question her, and she questions you. Our duty is just to provide the technical support. So for now, we came, we talked, we are leaving. Join us on another exciting program from Mapfunde's wives. It's a bye for now. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.